Hurela Killer T razotaura naQuinta Telishas omweri yenyika richiburitsa mavhi 11 richiti iro rakatanga kudanana naKiller T Jinimba achiri mupenyu. Kumashoko kwaKiller T rasingatenge matiketi, tichitaura kudai radedzera kuti rine mimba riri kutoexpecta mwana. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are returning subscriber, welcome back. Tirarai munzwe zvachitaurwa naQuinta Telishas. Hello? Yes, hello. Is this Rose? It's Rose, Mofongo. It's Rose. More Rose. This is Quinta Delicious. How are you, sweet? I was taurisa and kukunzwa. Enda kukunzwa manje. Ndiwe warambwa na Killer T pakazara vanhu. Ndini Kadi Rose. Zita ndinonzi Rose. Oh, but rakure basa rinonzi Kadi Rose. Yes, ndiona ndakaisa pamasocial media yangu ese. Saka tiri kuti Killer T ari kunyepa kuti akuziya anokuziya. Sei madaro Queen, wamunhu vese ari kutondituka wanyanzi ndinopenga ndaifabricata evidence. Nekusvika kwawakaita ndangoona picture rako pasocial media ndakati no, not this girl. You look so pretty to do that, and of all the people like Killer T, Dayangari, Winky D, Tight, kind of Jabrazer, but Killer T. Yeah, that trend from 10. I can't even sleep. I cannot kuchema. I think there's shock. Ndaita mudumbu, ndachaya. Because raitika like have you been slapped? Maka warairwa so. Ndo raitika. It was a slap in the face. I don't know how to feel. That's the honest truth. I don't know even how to defend myself, what to say, what not to do. No, I don't know. Defending yourself because it's tikaona nyaka before netombonzwa story yako ndango when you're a spiritual person, you know things before wataura ne source or whatever. I knew that something was fishy. Is either wanga wakadyirwa mari yako yese kana kuti wakanhumburiswa. I had only those two options. Then I think one of your relatives in the UK reached out to me and vataiwa Queen ndo number dzake idzi ane nhumbu. So let's start from the beginning. Makatanga kudanana na Killer T rini? You are very sure takadanana naye. Because right now taku clear conscience tsevanhu. Because kune mukadzi wa Killer T Lisaka ari kutonetseka wezvozvi. Ari kuda closure. Ndatomudza ndakati mhuri yakura. Ende aungarambirwe nenyaya yekuti it's not your fault. Killer T ndiye aifana kuvhara zipi rake. Iwewe wakangoona mukana wekudanana necelebrity and it's not your fault. Continue dear. Makatanga kudanana rini? This is what happened. I think way back when Jinimbi was still alive. Yo. Ndaenda kuma asindichati gaga so that atirebese nyaya. Ndaishanda ku Evitro. I was a general manager ikoko. Saka being a manager unenge uri close to these socialites and celebrities. Evitro ndo company yo. It's a restaurant, lounge and bar in Belgravia. Okay. Yes. So na Jinimbi we had a relationship. Ndongoto sa manager ne big client. Exactly. So we time battle zvakanaka. Saka I would be invited to my all white party. I would get different numbers of different celebrities, not by luck, but maybe because of basarang. Saka as you know, Killer T na Jinimbi vanenge vailinkawo. Ndotomuona ndotodza Jinimbi fairly. Because you know what? I always had a crush on this guy. Oh, chiriva Killer T. Hey! I always had a crush. Jinimbi otoseka zvikanzi kunaka kweshongu zviya munongoziva varume they get jealous even chero muri mafriends murume anotoita jealous. Paangoitsika at that time basa rakazoperawo because of lockdown. That was 2021. Yes. Vanhu tautanga futi kuenda out. I started going to his shows. Why? Because agara ndiri a top fan to him, and at that time I would make videos. Kana makamboona TikTok yangu, I'm always what property. Ndichisembisa, ndichisapota. Anditi. Around 2022 there, ndo ndatekstirwa naLisa, maybe because I was taking too much here, kana kuti ndaizonyanya kusimbisa Killer, and honestly at that time he didn't even know me.
murume wake paimudza chokwadi kuti Rosa ndimuzivi chachitori chokwadi, but because mukadzi anoramba achipopota maybe kumba, I don't know, unodzimara wadriver anzi anorova Lisa wacho ndakadzi kuti ndashumba anzi anorova zvisingaiti. So she reached out, ndoziya kwaunoshanda, all sorts of threats, and andrambodaira inini I'm the only child in my family. Paka munhu wandakamhanyira kunoudza ndimai. Mai vakati mathreats aya, let's not take them lightly because she might be serious. And report. Around that time takanoreporta. Ndikatovhura story popavon. Igore ripi? 2023 kunana August. Inimba ngatofa ka. Angatofa. Apa vamadhiri angu ndega naLisa. Aiwa ndakatukwa ndikazwa zvese, I never replied. Pandakaenda kwavo ndiko mapurisa akaseka vakati mbona TikTok yacho wakanakawo. Saka semukadzi wemunhu anototi arove nehana. Asi mukadzi I think akuita error because attention yemurume yapauri. Aita kuti akuzive. I think all this time he was innocent. Inibo paipa mukoda kuti wakanyairambe iri lolo. So after the police report, akazomira ake kundithreatena and nothing happened. Handina kukwadzwa, handina kurowa, but yes, people would talk. Lisa ari kukutsvaga, ada kutokukwadza because of Killer T. Banda reply one of my friends. Ndikati now I'm after Kelvin. Nikuda kwezvozvo. That was me. Anonzi Kelvin and Killer T. Kusikwenyu anoira chi mutupo wake? Handisi yangu. Iwo ungadane nemunhu usingazivi mutupo wake. Chirudzwa ichocho. Ndobva ndatoudza friend yangu. At that time she was my best friend. I don't know kuti ndiye here. I know feed the information the other parties. Anditi inini ndakatanga kumeka shuwawo kuti aiwa I post pabuda song ndiripo ndadai until fast forward. Let's go kwa makazonyatsoita meet na Killer T. Rakunzwa pamakazonjitanga kuita relationship. It was at his show ku Arcadia. Pano ndinonza kwa Arcadia chibwa chacho chinonzi ndakangana. Ndakatenga t-shirt ye orange, I think I have the videos on my Instagram. I went personally. Ndikuda umbowe, ndikuda mapicture ese murumese, ndikuda zvese something chiri very deep, not mapicture makangomira. Anyone can ndikuda zviri deep. Zvamaitora muri two, you know, so that when I'm now dishing out this story, in a solid evidence. And it can continue. Watenga t-shirt ye orange paya kwa Arcadia. Then I personally pandatokumbira namba yake. Personally ndichidzingwa nemabounce yake nechi. Bandipa number. This was a bad number. Ndasave a number. Wandiziya here ndakuziya. Ndikati yemva kwevitro. I was wasting time actually. From there I started getting my free tickets. Kuma shows. I would be sent my links with different numbers and people vandisingaziye. Indaingofunga kuti aiwa tikutamba handiti kwazvinimbita enda saka lucky me until ndakuchienda kuma shows ari out of Harare. To me now this was more of a relationship. Makatanga kurara mese rini kwa zuva rekwa Arcadia here kana kuti makatombodonza musani marara mese? Hamusi muri kundirekodha here kuti muzoposta ipi? Aiwa ndotanga ndabvunza kaswita hatinyasoziya. Makatanga kurara mese rini? Madetsi akakosha. Okay. Pashow yekunyanga. Ndakaenda kunyanga. Naye anga ine show naJapreza muwinter here. Koko. This last winter at June, May, June. 2023. Because 2024. All right. So this also vanhu vanoona kama Instagram and tinenge tichiposta takamira pamamota adzake machi vanhu vakatanga kuvhunza, and I honestly would tell other people I'm just a fan, but vakatanga kuti aiwa fan racho ranyanya wachinja wadai, you know, the presence, and of course I would tell mama kwezi watenga kupi wadii nongoti handi nemukomana wangu hana kuroora here because social media ndikati ilolo handisikuziya, maybe we are playing or something. Saka fast forward for me, numbu ine mamanzi mangani? Aiwa handina hangu numbu, I'm yet to test. Ndakaskipa period muna November na December, saka wakapedzera kurara naye rini Killer T? Kwini mumabvunzire enyu aya aiwa ndachida kuziya kuitira kuti kana paine nhumbu the last time yawarara naye nderini?
When was this? Changing Singers, HICC. Muna December ndowega ma2 mashow ndakaenda because ndaiti muna December saka tongoti December ndakuti ipapo rafu ndopadzadza tanga mashow tukasvika handichatobvumidzwi kuenda padhuze. amushuwa mazvinzira make zvazvitaurwa naQuinta Delicious nehure raKiller T, asi Killer T adedzera kuti haariziye hure iri kana kutombokwazisana navo. Tikazvitaura tikati sei achizama kuzvijustifya anga achinyepa, anomuziva ende akatomumitisa. Saka ma1 ndo side of story yehure rake Killer T rataura richiti aiwa takatanga kudanana naKiller T Jinimba achiri mupenyu, handizivi kuti what went wrong, akangotsamwa asi iye akandidla bota kubvira kudhara.